ndauya nenyaya yaMary Muganhiri yaakamhangarira Douglas Maonera murume wake. Iyi nyaya yakapinda mudare iri gakava rokuti murume aidzinga mukadzi pamba, murume achiti ane zvaaisagutsikana, achiti haasi kugutsikana nemafambiro aita mudzimai wake. Saka vakazotumwa nedare kuti vaende kunoita matest avakanzi vaende kuchipatara vagoongororwa vozoya nemaresults. Douglas ati ndakundikana kuuya nokuti anzi ndiri pabasa, saka vakwanisa kuuya ndaadzimai vacho nematest avakanopiwa kuchipatara. Ndo nyaya yauya mudare mavo. Uzindonhawo yaDouglas wokuona mashizha nawe yataendesana pepe imimi mairamba kuti hamuna pamiri, murume yacho mune pamiri ndizvo? Aiwa, aitienda kabvisa pamiri ndichiti handina. Murume wenyu anga aripo here mombe yandakamuti aripo? Akamuti aripechi? Apa paizvona achiri kugara kuimba yake yepanze? Arikugara ikoko. Haana kubvira adzoka mumba? Haana. Panyaya yekudya Anga akati kudya ari kubikwa mwana wake inogara nawo. Saka iye akauya zvanezuva ndobva ati padika bhabhunza kuti makazoita seiko zvemaresults emiri. Kati ava ndakazoenda kusikani ndinayo. Ndopa akati saka sikani kuti chimwe kuti pane mimba yakabva. Ndikati kumimba inowanikwa kupiko yeisa mubvira yabva. Ndopa akati saka ndakada kufunga kuti mimi chicho yaitigarisana. Pandikati kutogarisana seko yenyaya yakaenda kwaikaenda. Ndinofanira kudzokera ikoko nyaya inopera zvakaita sei zvakanaka. Ndopa akati saka ini ndakubuda ndikuenda kuSouth Africa. Akati nhasi ndikuenda kutora passport ndaenda kuSouth Africa. kutamba netsotsi. Asi inzwai shoko raakauya naro iri. Mati akauya achiti chii? Hanzi maenda here? Hanzi makazowana here maresults emimba yakabva. Ndikati maresults ndakamawana ndanawo. Vabvunza kuti maresults akauya ikatigarisane. Ndiye akataura mashoko aya. Ndiye akadaro. Imimi ndobva mati kudii? Ndikati kugarisana hapana chakaipa asi kuti soro zvikomba zvinogwara semamiriro azvikaita sei. Azvanga zvakaita sakaenda kudarika mamakadzi ndofana kundiripa. Musati mandiripa. Ipapa mari yacho nekuendesa kune zvemimba izvi ndakatobatsirwa nehama. Chakazoita kuti ati ndakutora passport ndo South Africa chanchiri chei? Handisi kuziva papa atozotara kuti nyaya iri kuna. Saka kunga kudare kwazoti kuzogera rini. Haisi nhau yekuti imimi wacho makanga mapindura kuti hatikwanise kugarisana here tisati tadzokera kudare. Yekuti aite zvepassport. Murume wenyu matakati nhumbu iye yakabva here kana kuti ichiripo? Handiti ndobva ati chiuya tigarisana. Handizvo? Aiwa anoti nhumbu yakabva here. Akati maresults enhumbu yakabva. Makazomawana. Ndikati ukuti hanawo. Iye makamuratidza? Aiwa ndamuratidza. Haana mboda kuti ndimuratidza. Akangomupindura kuti hanawo. Asi shoko rekuti uya tigarisana akaritaura? Akadaro. Imi mukati kudii nazvizvo? Ndikati kugarisana kuti tigarisana hapana chakaipa. Asi toda kuti zvinofambawo zviri kugwara sezvakanga zviri. Nokuti handikwanisa kuti murume akanditi ashandida.
iyoyo kuti ngatigarisane ini ndokubvuma kwakapinda mpaka ndiva imwe mimba kuti asi mwana wake kuti zvakaita kuti uyu mwana haasi wake indire mimba yandikabvisa ndisina imini. Vana venyu vanenge vachitowanda iye achiramba asai vari vake vari venyu. Pane shona inonzi nyadzi dzinofunda rufu. Uyu murume yaari kunyara uyu. Imimi mukatonyanya kumusudurudza nekumupa mashoko hapana kwatinoenda. Uyu murume yaari kuti imimi mugamuchira adzoke mumba. Chiripo ndechekuti iye ari kunyara nemashoko aakataura ari kunyara nezvaakaita. But mukaita sekumuomesera imimika hapana kwatinoenda. Muri kugara mese pamba pamwe chete, muri baba naamai nevana mese. Moramba muchimuomesera imimi. Nyange mukaramba muchirwira muchiti ndiripe. Mukataure mashoko iwayo but imba mune mutowedzera kuiputsa. Madii kumugamuchira ouya mogarisana. Kana achizotsvaga nyaya yake yekuripa oripa asi muchigarisana. Pane chakaipa here. Ndikutosha mambo wangu kuti ndizoti kutaura kwemwoyo here nekuti kudzwa kuti vamwana vakura yavo munhu akati mukadzi murume akati achada mukadzi ndobva azodzoka kuti aiwa ngatiwirirane osvikouraya mukadzi odzoka mukadzi abaiwa nebanga azoti kuuya akasvikondiuraya. Ari kugara ari kuenda kuko. Dzimwe nguva hararo pamba dzimwe nguva hararo pamba kepo. Pamba imba chena rimwe chete kuti totopinda rese mugaini. Ukune turuzi. Iya kushandisa turuzi dzokuti ndikuya ruso turuzi. Saka mukano wekuurayai kuri kunzi kuda hake kana nhasi agara nawo. Mozidhora muri kuvhara chairo rimwe chete. Mopinda mukati mese mozotsaurana mukati amukuona kutozviita. Asi sekuona kwangu semataura aita mama imimi dzokedzanai iye akuuya nekakunyara ndomaunero atikutoita asi akuda kuti uya manje kuti muchauyenderere mberi zvakangonaka. Murume uyu zvaaitarisira kuti ndo zvaachawanaka azvishaya. Akutofunga kutoti chikonzero chokuti ndisiyane nemukadzi uyu hapana nekuti zvese zvandaimupomera izvo handiti iye aitaura shoko rekuti mukadzi uri kuhura. Wakaenda ukaita mimba ndobva wabvisa mimba mukamboita DNA test ikabuda ichiti vana ndevake. Handizvo? Ndonhau yakati yatakamuripisira mombe here yekuramba mwana wake akazobuda paDNA achinzi ndewake. Ndobva aramba mimba yaminayo achiti mimba makabvisa. Mimba yanga iri yechikombo. Ndobva tatendai munoitwa pregnancy test ndobva maita takati mucheke kuti nhumbi yakabva zveshuwa here kana confirmation kuti nhumbi iripo. Confirmation yekuti nhumbi iripo yavepo. Saka zvorwaro zvese zvaaitarisira mupfungwa make zviri kuramba kumubuda. Amai. Amai oramba vachingoramba kuti ndidzo atidzokera toramba kudzokedzana. Ndimani kwavo? Ndiri mukoma wake. Taurai tinzwe. Changamire pamusoro chandachiona apo ndechekuti kugarisana vanogarisana hapana chakaipa asi because nhau yange yambosvika kwatiri isusu kunana tezvara achitoramba mukadzi achitoti kukurera achada mukadzi. Saka ndopata ndichifunga kuti ayo kugarisana havo vanogara asi anofanira kutidzokawo kwatiri ka utaurawo nesu kuti aiwa ndakakanganisawo apa nepakati pandakaita apa ndichipomera mukadzi wangu togadzirisana kuti kana vaakugara kugara zvakanaka manje vakangogara zvaada kuita zvitsotsi izvi handione zvimira zvakadii. Muri kuona tsotsi renyu rakaita here rabva rati ndakutora passport ndiende kuSouth Africa. Mukada kuzonyatsozvipenengura South Africa kuda kuendwa chaiko ipapo hapana. Kuri kuda inzira yekuda kutiza responsibility chete. Ndosaka ndiri kuti pekutanga imimi mutenderei apinde mumba make. Nyangwe dare richiramba richimumanikidza kuti ngaadzoke kuno tikurukure tipedze nyaya yaka. Isusu hatisi kuti kana mamupinza mumba hatichamudana kuno kudare. Kuti ngaauye kuno kudare tikurukure maresults aripo tiri pamwe chete. Kana vana tezvara inini hongu chichemo chenyu ndiri kuchinzwa asi zvinenge zvakanaka kuti murege kunyanya kumhanya.
nekuti anzi dehwe reshida ariwanzwe mbambo, mukariwanza mbambo rinobvaruka. Tikada kuti tizviwanze paari uyu kauti imba yacho haiva imire. Pari zvino toda kuti tishingirire kuti imba imire. Kana imba yamira iyi yadzokedzana, kana achizobvisa mombe yake yekuripa mudzimai wake nekumusoro kudza kwaakaita, I think kana achibvisa mombe iyoyo mombe ino yakwamurika ini. Aiyo, ndova ridzwayo asi ino yakwamuri. Nokuti uya ane danga here musha makarorwa. Haakwanise kuita danga musha makarorwa. Ende danga raanoita musha makarorwa idanga remombe dzeumai. But danga remombe dzekuripwa zinouya kwenyu. Imimi ndimo kana dzichichengetwa dzichizobereka dziri koko mune mutoziva kuti mombe idzi ndedzemwana wedu asi muri mimi nadzo. Dzeumai hwevana vake ndo dzinouya mudanga make, dzekuripwa nemurume wake dzinouya kwamuri imimi. Saka akanga aripa ipapo ndipo makuchizobvunza ko isusu wakatishora ka waripa mudzimai wako ko isusu wanati zvaro. Muchizomubatira ipapo. But pari zvino musiye adzokera mumba make. Isusu topusha kuti aripe mombe yake akanzi aripe nedare, achiripa mudzimai wake nemashoko ake akataura. Pamusoro ndokunga ndichikurukura namai angu pakatangira dambudziko ravo zviri kuita kuti anetsekane, kuti imba inetsekane. Ava vaigara, murume ari kubasa kwaishanda, baba mukuru vaizouya kuti pakauya munhu ndo vakatanga kupomera avo kuti iwo mafambiro kana kumera musha. Saka uyu akazoita mashoko ekupachikwa nababa mukuru mukoma wavo. Saka ndobva vachitanga kuti zvese zvakatangira pakuti atanga kupiwa mashoko. Saka ndakambomukumbira kuti pakuuya kudare wangwadi kuti muuye nevamwe vogama hwenyu, asi uyu haana kukwanisa kunge achivaudza kuno. Uyu ani? Uyu Douglas, murume wavo. Mukoma waDouglas waipatikwa mashoko ekuti kudiya. Amai mogona kutsanangura dare matangiro akatanga nyaya ichinetsa. Pamusoro idare. Nyaya iyoyi zvakaitika kuti inini ndakawana nababa wa 2014 ndichipinda musho musati ndabvita gore ndiri pamba. Pamba paiuya pakatanga kuuya varidzi madate collectors aya vaidzidza vana kwakudonzi chikoro kwakutonga. Saka vasvika vari mutututu vaibvunza dzimba dzavaibvunza dzezvikoreta nezvekuchikoro. Saka inasati ndamboziva kuti ndachakupinda mumusha usati ndambotonga nenguva ndirimo. Saka vana vemurume wandaigara navo vakabva vashedza kuti pane vanhu vauya vakubvunza misha vari kubvunza unokwanisa kwanongedzera misha iyoyo. Mwana inobva avanongedzera misha iyoyo kubva vaenda tokoti vakabva vakumbira mvura yekunwa, tokumbira mvura yekunwa. Ini ndapinda mbona ndachera mvura ndakwa mvura yekunwa. Ivo vachingobuda vachingoenda bamukuru vachibva svika vati maini makudana nemudhudhudhu ina ko imimi pamukamudana nemunini wangu imimi asina mudhudhudhu makati kugara kusina kuya papi pano nekuti ko munhu wandora muchipa mvura apa mamuchipa mvura pakuda sei ndakatsanangura ndikati ina vanhu vaziva nhasi vangosvikawo papi pano vati madate collectors vanobva kwavamutonda chichena ndibva ndakatsanangura ndibva vaenda. Saka pamba pangu pandogara pataka kunokwa painokwa madhoo mawindo mawindo achinokwa. Saka indotaura kuti baba mwana kumba kunokwa madhoo. Saka vakabva vati vaingoti garai. Saka mumusi varipo pamba pakanokwa mama ndibva wabuda ndibva watarisa. Ivo vakanditi mukoma wawaona angati akachinoka ndiye waona. Saka mukoma wakamubvunza asi akaramba akati ndasingakanise akanoka. Tagara pakauya kuti mumwe murume ivo ndo vakwanisa kuti ini ndati nefoni yangu vakati madzimai pachayako murume achaya pamba anozi baba Ishmael kana auya ndataura naye kuti munomba foni yenyu ane munhu wada kufonera hamene zvebasa zvavakwataura murume yakasvika pamba amadzimai makasvika ndataura nemurume ati ndipoche foni yenyu pane munhu wanda kufonera so ina ndamba foni ndibafoni achimboenda pamukura vachisvika futi ati maini makura nafuna Ishmael auya panapa sei ndamona achibva panapa akazvidei ndakataura ndati fonere mina ndinobvunze nditaura kuti pane pachaya munhu akadai ndobva aenda. Tabva ipapo tichigara pamba ipapo takazotama ipapo ndikatogara kwamonifa kwainokwa futi
Mawindo kwa chinoka. Kumbe sakati muswaka no kwa matoro. Sakati Janano. Ndipaka nditi madzimai ira. Pakati kodaira bomwana. Pakati wadaira ini. Madaira ndikati ndiani. Munhu yakati Munyaka bati ndini. Ndikati ndimani munhu wadzinozi mukudei pano. Ndopakati inini ndinakurara. Ndikati kuda kurara ndakambora pano here mumusi. Munhu wakabati asi munhu wapari kuzi. Munhu yawo. Ndobaba mwana wata. Madzimai akatobva kuti vhura keteni kuti sei ndione. Ndati kuno mwana vhura keteni kuti sei muone munhu. Ndakapasa vhura keteni. Ndakatotya. Madezi wayo ndo pane murume pane chikudukwa akakafurwa nefuti. Akafurwa zvepasana ndakanyora pageni pakuti pane kugendera zvekutengesa yataendera. Akachaka tasi kuti imba apa ine. Baba mwana vhura keteni mungono kuti munhu ndiani. Saka ndipo ndipakatangira nyangu rubaka kuti uri hure. Saka imba papa musuno tatobva kuno. Pakafiti pashinoko pato. Mawinda hano pafuti. Kuchichena takapinda kuchenda kona mune bhutsu dzanziri. Ndatora bhutsu dzine samba ndikati ticheketa bhutsu idzi. Iwe akazofonerwa iwe nemwana womukomo wawo Mbotwe. Akati ndakasiya bhutsu dzangu pamba penyu. Ndindakaisa senchinoka. Iwe wabva wandibvunza zvanzi makaonera bhutsu dzanga dziri mumba muchichi kuti ini katoti saka ibuta vasakutondiranga kana amazenyu. Zvinoti amazenyu zvodzukana zemba yangu. Ndokati yachinoka zvinopesa padwa yachinoka ka. Bhutsu ndakazoona asi bhutsu dzodzo ndinoti umbo wangu iwe kuti asori pesa padera ino kasi munhu akatora kuti ndakasiya bhutsu saka ndiwanesa kwachinoka ine pesa. Saka akabva wanyarara. Saka tigara kudaro. Aiwa takagara. Ayo akanga asiya bhutsu chirudzii nguvai. Usiku zvokumatu. Achisiya kuti dzidii. Atizivi. Pakadokwa madhoma mawindi achitenderwa. Ndipanokambo kusenda kaona bhutsu dziri kucheni ndikati ko bhutsu dzasiwana ndatora bhutsu dzidzi. Andamboziva kuti chii chakaitika. Saka bhutsu dziri kupidza. Dziri kukupa. Ufanira itai kuti Douglas auye panapa auye panapa tipedze nyaya. Ngauye nemuridzi webhutsu idzodzo. Bvudza chomwe ainadzo pano. Isaisa munhu nemuridzi webhutsu idzodzo auye pano. Na Douglas wacho muisire Samon auye musi wa30 tipedze nyaya dzavo. Zvikuratidza sokuti ivo nefamily yavo ndo vane zvavari kuita kuda kutsvaga kuda kubata mukadzi nemhosva yavari kuita kugadzira. Inyaya dzokugadzira dzavari kugadzira mumhuri mavo kuda kuona kuti mukadzi akavimbika here kana kuti kwete. Zvino ungatume munin'ina wako kuti enda unonoka kumba kwangu shwa. Imi munhu ane bvudzi dzacho munongodzitakura chinyararire Douglas wacho musina kumudza asi ipai uyu mazita remunin'ina wacho oendeserwa Samon naDouglas wacho oendeserwa Samon ndikuwada pano musi wa30. Pari zvino imimika ndikumbira kuti mumbotinyararei timboona kunyaya dzakamira sei. Hapana chakaipa kuti mudziteere tione kuti tiri kusvika kupi. But chekutanga toda kumborwira mwana wenyu kuti imba yake imire zvakanaka. Uri kuzvinzwa mamufambira zviri kuita kuti varume vacho vanosotsa. Pakanaka.